Hi guys, welcome to TFFL TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Holy 10 chematama gamu achinyomba seWicknell achiti uyo wezidumbu sei apa Prophet Ian Ndlovu mota nemari apa vachinyomba president anyora achiti iye paFacebook pake. Okay, this guy does prophecies dissing my president and then you buy him a car womupa nemota empowering zvinhu zvakadai. We see you at seWicknell, we know you, we don't like you. Tozvataurwa nani naHoly 10. So guys, handizivi kuti munoti kudini nazvo, but Holy 10 ari kuzviramba zvaitwa naseWicknell. Munongoziva mega Wicknell ari kutambisa mari yenyika achipa vanhu mota. But the funny part ndezvekuti Dr. Ian Ndlovu mota idzi nemari idzi havana kudzitora vadziramba. Saka hatizivi kuti zvichapera sei, because it's first time pachiwanika munhu ari kuramba mota achidedzera kuti hatiiti zvakadaro. Isusu we don't take mari dzembavha, we don't take mari dzevanhu vari kubira nyika. So handizivi guys unoti kudii nazvo, because Ian Ndlovu has not accepted the money so far. Saka we will never know, time will tell. But Holy 10 atozviramba already achidedzera kuti aiwa imi baba imembezidumbu makukanganisa sei muchiita zvakadaro, because isusu tiri veZANU-PF ED hatiite zvakadaro. Vanhu vanotuka president we don't like, imi muri busy makunovapa mari, chii chakadaro chinenge ngozi. So guys, ndo nyaya yacho, ndozviripo. Asi havasati vaenda kunotora ivo Dr. Ian Ndlovu so far kuti vanotora mota. Vanhu vakawanda vari kubvunzana kuti vachaenda here kunotora mota. Vamwe vari kuti ngavaende vanotora mota vaita sevadonate kune vanhu vari kutambura. Asi vakawanda vari kuti aiwa Ian Ndlovu havafanira kuti vaende kunotora mota idzi, zvinonyadzisa. Tinoziva munongoziva mega ZANU-PF ED timu yevarakashi kana yakuzama kukusilensa ndozvainoita, because inoziva kuti vanotaura chokwadi panyaya dzepolitics. Thank you so much.